Kuhambirine ZANPF. Navamgabe. Nokubatana. Ne Gwarom Sangano. Nokuina my elections. Pasne Mandu. Pasne Mandu. Pasne Mandu. Pasne Mandu. Pambirine Amgabe. Pambirine Amgabe. Pasne Mandu. Pasne Gamma Talks. Pasne Gamma Talks. Pambirine Mandu. Pambirine Mandu. Pambirine Mandu. Pasne Mandu. Sorry. Pasne Mandu. Pasne Mandu. Pambirine Amgabe. Pambirine Amgabe. Kudona kwangu kune inavo kana dai ndakadona. Hatidi izvozvo.